Anenge yakazozvimba kuzvimba kwayakaziita yakazozvimba nemukati yakazobuda ronda kunze nekunze uko. Yabuda ronda nekunze ndobva yaputika ronda riri. Yaputika ronda riri ndobva razobudisa futi mamwe mairi maronda futi ipapo. Ndobva iro rombe rakatanga ndobva ramedza. Saka iro rohwani iro ndakazoramba richiita ramba chingosirkuleta rakadaro. Murume wekuUnity L Chitungwiza utsakatika sikarudzi mushure mekuita bonde nemumwe mukadzi waaisaziva zita rake. Sometimes patinonzwa nyaya idzi tinofunga kuti ndedzekunyepa, asi tazoona kuti zviriko. Iye achitaura anoti runyoka, asi kutsanangura kwaari kuita zvinoita kunge STI kana kuti chirwere chepabonde. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya inoshamisa kwazvo. Nyaya iyi ndeye murume anonzi Shadrack Karichi anogara kuUnity L Chitungwiza. Anoti haasisina sikarudzi sezvo yakanyura nekuda kwerunyoka mushure mekunge adanana pamwe nekurara nemumwe mudzimai. Chiri kurwadza panyaya iyi ndechekuti vaKarichi vari kuti mukadzi uyu havachazivi zita rake uye akatama akaenda kwamurehwa, asi havatozive kuti akaenda papi chaipo uye nhamba dzemukadzi uyu havasisina dzakarasika. Zvichireva izvo kuti havatorina any communication nemukadzi uyu kuti vange vachizokurukura naye kuti vange vachiroyonorwa. Ladies and gentlemen, ndo nyaya ndanga ndakakubatirai muzuva ranhasi inova nyaya yababa vasisina sikarudzi vachiti runyoka. Pari zvino ndichakusiyai muchiona vhidhiyo rababa ava vachitsanangura, asi kana mapedza kuona vhidhiyo iri ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Kurara unaye ndakarara naye katatu engada kusingade protection. Saka ndakazondikatika madzi kuti saka munhu anoramba protection chiudzi ndozondosazoitika zvasvika pakuzodaiso. Uyu ndakatoenda naye ndasikasangana naye pamba ndasangana naye palodge mulodge ndasangana naye. Ndikupi kwamaisanganira nawo? Ndakasangana naye pamayambara side kwamakoni ndasangana nayepo kana mumroad tichifamba. Ndikupi kwamakasanganira nawo? Ndasangana naye mumroad ndoshandira muchitungwiza municipality. Ndasangana naye mumroad muhighway inobva kumachipise yachibva kwaibva achienda kumbawo. Ndakangosangana mumroad imomo. I know the boss chakaita ndechoti hazina kuzotora munyanya nguva yakareba zvakazotanga zvinhu izvi. Ndabva mukusiyana nemunhu yaipo pazotanga kuenda kwamuriwo. Nekwamuriwo kwacho handisudza kuti akaenda papi pacho chaipo chaipo. Foni namba dzake dzakabva dzarasika dzandandinadzo dzandaifonera naye foni yangu yabva yarasika. Makaita nguva yakadii baba muchidanana nemunhu? Tombopedza almost 3 months. Hatina. Nobvira tatora zita rake hatiri kunyika. Ndatora zita asi zita remwana ndandingotongoziya. Remwana wake raishandisa saka mwana wake aifamba naye. Anenge yakazozvimba kuzvimba kwayakaziita yakazozvimba nemukati yakazobuda ronda kunze nekunze uko. Yabuda ronda nekunze ndobva yaputika ronda riri. Yaputika ronda riri ndobva razobudisa futi mamwe mairi maronda futi ipapo. Ndobva iro rombe rakatanga ndobva ramedza. Saka iro rohwani iro ndakazoramba richiita ramba chingosirkuleta rakadaro. Ndo rakazoita kuti yese ibva yavhurika. Saka izvozvi ironda rega rega? Ironda rega rega rira. Zvinoti weti pandaitoita weti paitobuda nhingi paitobuda tsinga yandanyatsoona kuti tsinga yeweti ndeiyi ichibuda weti but zvakazoshaya basi bvayazodzokera mukati yakazondofara yamukati tsinga iyi. Chandinokurudzira ndechoti ngaaite sikana achikwanisa kundiworonora ngaandiworonore zvake because handaiziva kuti ndozvaari zvaakaitwa nemurume wake. Handaizviziva izvozvo. Ende dzimwe dzengo dzandinoda kuzokurudzira murume kuti ngatisanire kuchase nekubata-bata mudzimai tatasangana murodi. Zvine tsaona mukati.
sezva tsaona ndawana uye zvina ndiuyawo panapa nokuti hazvakwanisa noenda kubasa ndakaswera ndakagara ndakarara ngobuda kwangu handitombobudi futi muna ndotogezera muno mana ndatogeza kubasa muchiriko basa ndachiriko but handifunga kuti vachandibvumira kuti ndidzoke because nenguva ndagara yacho vanhu vari kuzombomba ndibatsa isachi iyazo dzangu izvi namai vangu nemunin'ina wangu vanogara kuBNP ko ndako ndo vanhu vatatu chete vari kukwanisa kundibatsira panapa. Mune imwe nyaya yandinayo zvakare muzuva ranhasi inyaya yababa vekutrenda mumazuva apfuura Mr. Elias Chikwava mushure mekutorwa vhidhiyo vachibika sadza paCopacabana. Mr. Chikwava vakazoshedzwa nabusinessman Leo Saunyama uyo anozikanwa nezita rekuti Bruno Furnitures. Bruno akaita vhidhiyo naMr. Chikwava achivayambira kuti vasabvume kushandiswa nevanhu vepaFacebook vachiita mbiri navo uye akavapromisa kuvapa $200 kuti vange vachizobatsirika. Asi baba ava vakazobuda vachiti Bruno akavapa $100 asi pamberi peruzhinji rweZimbabwe Bruno aiti achavapa 200. But at least zviri nani vakatombopiwa 100 yacho. Mr. Chikwava vakazodzorera Bruno Furnitures $100 yake mushure memashoko akasiyana-siyana akange otenderera pasocial media. Vamwewo ndivo vari kuti baba ava pane akavafurira kudzosera mari asi chikonzero chakaita kuti baba ava vadzosere mari yavakanga vapiwa ndivo vanochiziva. Mr. Chikwava havana kuzoenda nemari direct, vakazongoita mari yekusenda back kuna Bruno vachishandisa Ivo EcoCash. So ndichakusiyai muchiona vhidhiyo raBruno achiita live achitsanangura zvakaitika. Asi kana mapedza kuona vhidhiyo raBruno iri, let's meet in the comment section zvakare muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yaBruno naMr. Chikwava vekubika sadza paCopacabana. Ava vari kuti hanzvoni Bruno se wakazopa baba ava hanzi se wakapa baba ava $100 iwe wakawapromisa $200. Ndakatombovapa $100 handiti ndakatombovapa $100 yacho kutovapa ikoko it means something. It means that I'm someone mazvona watombopiwa $100 is a lot of money ka haisi mari yekuti unongoerekana wanzi andipa $100 instead of 200 kuti onge baba vashandi kuBruno Furnitures kwekuti hanzvoni ndingati ndakawashotesera salary ndakatovapa mudhara yavo ende mudhara ava vakatouya vakati ini handidi zvekupostwa vega. So it means kuti baba ava vari confused mazvona zvevanhu vari confused handidhili navanhu vari confused because he is very confused. Vakatoya vakaramba vakati handidi zvekupostwa ndikati mudhara time mauya ndine $100 nandichimirira kaseu kangu akasati kaita saka ngavasataronge ndine chikwereti chavo ka handina chikwereti chavo baba. Aiwa inini mudhara uyu inini ndakatomupromisa ndikati mudhara da kupai mari but zvekuzoenda manje kuvanhu unoti hanzi Bruno wandipa $100 instead of $200. Handina chikwereti chenyu kana nhai mudhara. Munoshanda kwaBruno here mudhara imi? Hamushande kuBruno Furnitures, handina chikwereti chenyu ende ndatombokupai $100. Ndobva mauya bva mandiudza kuti Bruno $100 iyo toda kukudzosera bva mandidzosera. Mamufunga ndichairamba here nai mudhara? Ndinototambira. Ina handiti zvekuti zvetumasikiriti enyu zvekuda kundiramwira ka matoisenda back anyway mari yacho vazoisenda back because hameno zvawangoudza kuti Bruno postwa saka I don't care.